handi munoona pazvinozoshatira kuti ndepapi manje. Isusu zvedu hatikurudziri violence, hatikurudziri kuti vanhu vaite mob justice or anything, but asaimuone manje zvaitika kuna Sengezo Tshabangu. Sengezo Tshabangu ari kunzi nhasi makuseni mukomana amene wamuka ndokutopinda mumota make paya ndokumira MuBulawayo achida kutenga something. Infact angagara MuBulawayo, so wazoburekera mota ndokufamba paya pane vanhu achitoda nopinda kune shop yanga achida kupinda. Apa ari kunzi vanhu anga varipo, pangotanga rimwe boys anga rakamira kona rikangotanga kuti hazi Tshabangu ere mutengesi imwe yachichi vakomana vachitanga kutopotsera maorenji anga vanawo. Boys richitojambira Sengezo Tshabangu mampama zvinonzi vakomana vanga vana Sengezo Tshabangu vatozobuda kumota uko adidi vachimhanya vakutonzwa kuti pane noise. Papa kutotanga kutoungana vanhu vanga vatova kuma 6 7 8 zvorikanga uchinzi vakomana kumota vanononga kuuya kuzodzimura musindo vakatora Sengezo Tshabangu vakadzokera naye mumota. Vanhu vanga vachikwanisa kutozoramba vachiungana vachiramba vachirova Sengezo Tshabangu. So let's talk about this. So mure Zimbabwe, first tazvitaura tikati hatikurudziri musindo munyika, tinoda peace and everything, but now we want to talk about the consequences, the politics, and also playing for the wrong side, because kune kunonzi to play for the people and to oppose the people. You see, Sengezo Tshabangu is, I would say, he is worse than munhu weZANU-PF, because munhu weZANU-PF, most of these guys kana vachijoina ZANU-PF, they know exactly what they want. They know kuti ZANU-PF ndo chikwata chine mari chiri kuona maresources enyika, and chikwata ichi they eat amongst themselves. They give each other ma position, they give each other ma tenders etc. And so vachijoina ZANU-PF, most of these guys, they are corrupt already. They know exactly why they are joining, for self-enrichment, not to save the people of whether the constituency yauri kupinda nayo kuti kupinda uri councillor or anything. They know kuti inini ndiri kujoina ZANU-PF boss, ndikuda kudi kunodla, ndikuda kunoba, totodla zvinhu zvevanhu. But tasaimone Triple C nana Nelson Chamisa iri iboka revanhu rokuti rakavakwa through people's hopes, believing kuti, you know what, we are building an organization of incorruptible individuals. Ukuthi uchipinda uchijoina Triple C, you know Triple C haisati yava nepower right now. We are not my president, togona kurohwa, togona kuintimidate etc. But I'm going to stand on truth, on principles, and for the people. I need it. Toda kupinda government and then to wisa something new chisina corruption mukati. So vana Sengezo Tshabangu, in truth at first ukazvitarisa vaitovotegwa nevanhu ma-MPs Triple C akavotegwa nevanhu akaita sei, and then vapinda muparliament. Sengezo Tshabangu ndokuofewa good amount of money for self-enrichment, and then this guy recalled my members of parliament anga avotegwa nevanhu vari ve-Triple C, guys who have taken risk of coming out loud and saying ndiri opposition party muZimbabwe, and I'm standing for the people, I'm standing for principles. Tinoda kubvisa ka lifestyle kweumbinga, ka lifestyle kwezvigananda, ZANU-PF in other words, tinoda kuibvisa, and then we bring in a new government of the people. And this guy recalls my MPs. What kind of disrespect to the people? Do you know how many people you disrespected by doing that? Do you mean how many lives you destroyed by doing that? Remember, my MPs, these guys, in fact, almost all of my MPs, you risk personal money to campaign, to do all these kind of things so that you can be voted, and then, you know, achieve what you're trying to achieve, which is to make the people's voice even louder through you. So kana zvinhu zvakatanga zvakaita sezvizvi zvava kunzi Tshabangu waburikira uko, vanhu vakuda kumurohwa Tshabangu, watomborohwa uko, MuBulawayo watorohwa, vatozobata atorohwa handiti. So we say we are very sorry to Sengezo Tshabangu, but you yourself unozviziva kuti ndiwe wakazviita, you brought this on yourself. So maybe this guy anofanira kuapologize kumaZimbabweans, otaura chokwadi chii chakaitika, ndakapiwa mari or withdraw zvakaita izvi, and then we get back to normal. But as of right now, this is what's happening. So stay tuned. Mure Zimbabwe, ndini wenyu pano Super. Stay blessed. Thank you for watching. Peace.